One of Vice President Constantino Chiwenga's allies and Youth Minister Tino Machakaire has joined the Emerson Mnangagwa 2030 campaign. Ashperi muche mreZimbabwe pane video rutandira pa social media rinoona kuti aiwa mayouths akanga ari parally toona kuti aiwa uyu anonzi Tino Machakaire anochanda mashoko aiwa avhundutsa vanhu nyasokona kuti apa aonyatsokambenera ED Mnangagwa sambe namashoko abuda achitaurwa nori subscribe like what's on the bell icon. Timida the news okusonyera muchinzi Machakaire hails from Chiwenga's home province, Mashonaland East. He is believed to have been brought into politics by the former army boss. On the weekend, Machakaire appeared on social media addressing a rally where he ironically attacked Chiwenga. Vanobva vaposta evidhiyo sepichira muri kuona iro aiwa achiexplaina tomaswe kuti aiwa munhu afanira kuva satisfied nechigaro chake. Hapana munhu panoti ari pachigaro otanga ari deputy otanga kuda kuenda against aiwa munhu ari pamusoro pake afanira kugutsikana nechigaro chake. Mashoko awa aiwa akareva zvinhu zvikurukuru noda kuti vanhu nyangwe vanhu vaisapota ipapo vamwe vanotozongonyanya kuramba vachisapota because vamwe vanoti nhau iyi inoibova aiwa nhau dzinotyisa dzinopisa. Sachimbotudze mafungiro enyu munoti kudi tiona aiwa Gen Chiwenga vachituza in ally zvamuri kunzwa mudescription kuti aiwa this Tino Machakaire anga akatokunzwa muthis aiwa round of politics naGen Chiwenga. Tudze mafungiro enyu pinai mucomment section medu munoti kudi nyika yatarisana ne aiwa succession dispute. Pinai comment section medu musangana kusubscribe like chinoti on the bell.